makurukota anoumba dare ramambo Mutasa. Wekutanga ndichataura mazita vachisumuka kuti muwaziwe. Tina baba Sakukwanya, tina baba Ziteya, vasati vasvika va, tina baba Charumuka, tina baba Chimbadzwa, baba Chakanyuka, baba Kadzima, baba Chimuriwo, havasati vasvika. Tina baba Ndorikanda, baba Chakaambeni, baba Mukukudzi, havasati vasvikawo. Tina baba Mukanda na baba Pafiwa, ari kutaura uno ndi baba Marara anove mukwambo waChangamire, sekretari wamambo Mutasa. Tichatangisa zvedu kudare redu. Vanenge vadaidzwa vanotoreswa mhiko. Kana wapedza kutoreswa mhiko, wakutaura nyaya yavo, munotanga kuti pamusoro iChangamire. Motaura zita renyu ndini nhingi nhingi, mobva makutaura nyaya yenyu mazita. Ramsoroi, rautanga zvedu dare redu. Tichatanga naMai Musakwa, Mrs. Blessing Zuwa. Mai Musakwa, Mrs. Blessing Zuwa. Nyaeland. Zuwa. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese zvando zvechokwadi. Zvese zvechokwadi. Ngaimba chaswa nemhosva. Anyekodora semhosva. Mwari mubatsiri wangu. Mwari mubatsiri wangu. Sema kukutana kuti ukudzeswa. Pamusoro imambo. Ndini mbuya Musakwa ndakamira pano. Ndiri kunetsana nemuzukuru Bviwa mbuya. Muzukuru Bviwa mwana. Ndinotenda. Muzukuru Bviwa wangu uyu mwana wemuzukuru. Mwana wati muzukuru watete. Ndikati mwana uyu ati yarukei anga nemudzimai wake. Ndokubva aenda kuHarare. Kune murume wangu nemukoma wemurume wangu baba mukuru. Kubva akumbira ana sekuru ndiri kumbirawo pekuti ndi wake. Ana sekuru wakati enda unowaka kumunda kwairi mwana mbuya mai wababa wedu. Akauya akabva afenza waya yake. Ini pandakazobva kuHarare ngoti ndanga ndiri kugara kuHarare. Pandakazodzoka kubva kuHarare ndakasvika ndikaona wafenza akafenza. Pandakazodzoka ndakaona abvisa waya akudzura mapapu. Iwewe zviri kuitika zvikanzi mbuya ndakadzingwa. Zvakanaka zvinoitika. Ndokubva ndazodzoka kuHarare achibva azouya kumba kwangu namai wake. Mai wake akapa chichemo chake kuna sekuru Musakwa murume wangu takati tetse kumba. Akati mbuya mwana wanditambudza. Anziko kuti ndiri mai wake. Anongotaura zvaanoda. Mwana wake akabva apindura akati ndiri kuda kuenda kwa babangu asi mai wangu uri kuramba. Ndikati mwana chabva apindura zvikanzi mai wangu uri kundirambira kuenda kwa baba wangu. Mai akati akaenda kwa baba wake ndingozomuonepi uye zvangu zonichengeta here. Zvapfuura izvozvo takatanga kanzera zvichibva zvamupfuura. Kuzoti ndazodzoka zviri kubva kuHarare.
mukadzi wake uyu akabva ati mbuya aiwa takazoitawo stand yedu takatenga musha nemunda unonzi kwa Mupandare kuseri kwananya kuwa ndiko takutogara akati aiwa kana zvakadaro Mwari akapindira zvadaro ndakazodzoka futi kubva kuHarare kuya kunokumba ndikanzwa mwana mukadzi wake achiti mbuya tadzingwa futi kuseri uko alright saka muchingoita inyu zviripo saka tezvara wangu akanga akaroora tezvara muna amwe nongo akanga akarambara ndokubva aroora mumwe mukadzi vairima mumunda wavo mumusitoro memusha wachindanga saka wakanga akabereka vana vavo wairi musikana ndianga ari muhombe mukomana mashure ndokubva tezvara wangu achibva wafa saka mai avo akatadza kugara mumusha umu nekunge ari kunzi namuramu wavo mukadzi wababa mudiki kuda kunitorera murume wangu mai avo akabva kumbira akati inini ndakutombosumuka hangu mumusha muno ndozodzoka hangu vana vangu wakura mai vakaenda saka waenda baba Chindanga akabva tora munda aibva magamutirizi ake munda iri mwana mai wangu namwe wangu akura vana vakura ndokuchibva vazodzoka Chindanga asima magamutirizi ake ndoko baba mudiki abva enda kubasa vazodzoka wati nemukadzi wake mukadzi anga akazvitakura ndokubva ini ndagara ndadzoka zvekubva kuHarare ndipo ndakasvikaona mukadzi akachinzi akafa asi akasiya mwana wake anga ine 3 months dzekubereka kuzobva ipapo ndokubva tati saka mwana achikura baba mudiki abva waenda kwaChindanga kuti Chindanga ndiri kuda munda wangu kanza chokwadi musakwa munda wako uripo munda wako ndakasima magamu trees angu saka ndakasima magamu ndati kukupa umwe munda ndakukupa ndiuyu akagutsikana nawo baba mudiki wangu waya kana magamu ake akanga akasima ana umaoko kana akazonga asima ndinazozviziva pandakazodzoka wakachindanga vakurima futi nyimo baba mudiki wangu akanga arwara ibva wafa mwana aibva asara nambuya mbuya aibva arwara futi aibva ngofa akarepo mbuya akanga ine chirwere cheshuga saka ndipo ndakati ndichibva ndataura nemwana wangu uya nirira iyai akanga ari kusekondari ari form 2 ndikati mwanangu dai zvaigoneka titore munda uyu tifane kupa Nzuwa afane kugara kuitira kuti baba Chindanga zvakupa pari mwanyima apa wakuda kutora zvimunda uyu nokuti watozoti baba wako wakadii wakafa kuitira kuti wevapo chapedzawo chikoro unozonga achitsvaga kuti aite atakavira nemwana wangu vatakuita saizvozvo ndibva ndakunda baba Chindanga ndakuda munda vazoda kupaoneka ndafona kupa muzukuru wangu kanzi aiwa munda uripo kufambako ndibva ndati kanzi uri kutoda izvozvo ringati mangwana ndikwena iye nasabhuku tibva tangoenda remangwana kuna iye baba Chindanga vatipapitapika mudadi kanzi endai namai ndakaenda namai mai akati unde mai musakwa pakarimwa pa ndini ndakanga ndakaisa nyungu ndiri kuvharidzira vajana kufamba kwenguva ndakabva ndangoti Nzuwa nasabhuku hambai kuna sabhuku wacho tapika munda wedu uya ndiona chirima apa asi itemporary munda hanzi wangu munda ngewenherera iyi wakasiyana baba akabva sarashiwa akaenda kuHarare ndakazobva kuHarare wakutowaka ndisati ndenda kuHarare mukadzi wake akakumbira vekuti anga achibika achibva pamba pangu apa kuitira kuti ape washandi wake chikafu chichipisa ndakazodzoka kubva kuHarare atotogara ikoko kufamba kwenguva pandakaona kuti mwana uyu ane kurwadzisa kwanako ndakati ng'ombe yangu akanga ine zamu akadhonza ng'ombe iri kubereka mhuru wakuirira pasi zvadaro ng'ombe iri kubereka mhuru iri kubereka mhuru ibva iroira pasi asi haina kufa pakare mai vachabva mhanya kuenda kumira uko saka iye aitofunga kuti ndaamumba saka akaita izvo pakacheuka ati kufamba kuenda wati kufamba kuenda aenda kuswera kwamai wake achirara kumba kwake mukadzi wake akanga asiriko ndipo akabva ati mbuya musandikhireva ndiri basa rangu rekusunungusa ng'ombe iye ng'ombe kana isiri yechitiri ndeyechifo musandikhireva ndakabvunza kuti saka mhuri yangu yaurayira pasi imhenyu here kazi ameno akupfuura pandiri ndikati ng'ombe izvo anga ikoenda kumira uko ichadzoka ripa nemwana wayo apa kazi ameno zvapfuura ng'ombe yangu yakabva yatadza kuzomuka yakambofamba ibva yazorara zvayarara abva yatadza kuwamwisa mhuru nokuti yanga akatsikirwa mukaka uzoti ng'ombe yakabva yangorara iri ipapo yakadini ndakaita kutodhonza waya kuti gura waya kuti tidhonze ng'ombe ipinde muwaya
kuti mukati mangwini akazoya atozozvikwanisi. Saka ng'ombe yakavhara rakadaro mafonera baba ringoziva aivha angoti regai ndibaye jekiseni ng'ombe yakakuwara chibereko. Iri mhuru iri kukuma mudanga mungenzara kuzoti ndivo nafanira kuna baba Musakwa, baba ndiri kukumbira kuti mutengere mushonga ng'ombe ndizvo yakaitwa nanzuwa. Baba akabva atumira mushonga nekombi. Iye ndakazoona kutambira mushonga wacho ngoti ndakatedza kuyambuka rwizi ndokarazara ngemvura. Akauya nejekiseni rake atambira mushonga akasvika kumba kanzi mbuya ndari kubaya ng'ombe sekuru nditi ndibaya ng'ombe. Ngati aiwa mwanangu baba ringozi rabaya ng'ombe yangu. Kanzi ndino kuna sekuru ngoti chii. Ngati aiwa unongomutaura kuti mbuya wati ng'ombe yabayiwa. Ende baba ndamutaurira. Ipa bari kutondirena mushonga wake. Aiva kuti ng'ombe yajicha. Wona watouraya ng'ombe yangu. Ng'ombe ndiri kuuta kuti yabayiwa. Iwe wakutandarizo kuti sekubaya ng'ombe yangu. Pakarepo ng'ombe yakabva tenisa musoro wayo. Ini ndamushishe kutarisa kuti ndati kuswatira kuti ng'ombe yangu ishadi musoro shadzoka mujuru. Ndikati uri kuona zvoita ng'ombe yangu. Watondiurayira ng'ombe yangu. Ndo pakati mbuya inini ndiro basa rangu rekubaya majekiseni. Ndinobaya mumushama muteme. Ndinobaya kwanya kwawo. Saka handisi ng'ombe kuti angabaya kubaya majekiseni. Aivati urudirana futi mushonga ekubaya pamutsipa. Urati ng'ombe yakabaya majekiseni matatu. Akabaya na baba ringozi yabva abaya tupa nguwa imwechete. Ng'ombe yakamuka mangwana acho yakafa. Muridzi angofonge nzara. Tivarati zvipfuure izvozvo. Saka vanakakirwa ngepurani vakanzi vanorwara vaya vanemherera. Ngande ndiro rakapegwa namuhumeni vatangisirwa waya. Saka nini ndakapindira nherera iya mugadheni. Iya akanga arimo. Uzoti tarima ndo patakazoti mwezi wandobva kuHarare. Ndione ndima yakasona mudhumeni yarima. Sabhuku wangu Musakwa ari kuenda kunamwe kwamurerwa. Akati kwakarima pandiani? Kanzi ndinzwa. Iye akafunga topo ndini ndakamupa kuti hatuna basa rima. Ini ndiva ndangu kuno ndingodaro ndingofungwa kudaro. Kuzoti pakati mazuva mashomanana. Sabhuku aivharidza bhero remutero. Iye avhangoti mbuya ndiri kuenda kumutero kwaMusakwa. Ngati enda hako asi ndati ndivana kutumirawo unondibhadharirawo. Akabva andibhadharira shuwa mutero yawo. Mutero akabhadharwa chiri chitatu. Remangu nacho china. Ndakaona Sabhuku ari kusvika kumba kwangu. Akati mai guru ko muzukuru ari ko ere kumba kwake. Ndikati anoswera kwa mai wake asachira kumba kwake. Zvinezvi achiri makusena achakarara asati aenda kwa mai wake. Ndikanzi kana akanga amuka munomutaurira kuti wakandituka zuro padombo apo. Vanhu vakanga varipo vakanga vabhadhara mutero. Anozinzwa sakanga varipo. Wakazvizwa matauri matukira akandiita. Saka ndariza bhero makuseni kuti vanhu vangu vebhuku wauye. Wanzwawo zvaakandituka. Kuti akanditukire. Saka dare iroro riti ndatikorofo kuto kumasikati. Ndabva ndamudaidza ati kuenda kwa mai wake. Ndamudaidza ndikati iwe wakatuka Sabhuku zuro kai. Kanzi handinamutuka Sabhuku bai. Ngati aiwa ndiri kuti wakatuka Sabhuku zuro padombo apo. Panza ndinokutuka Sabhuku bai ndizvataura. Because iyo yamutaura information yakanaka kuti tizive hunhu wemunhu. Asi tikuda pane nyaya nepemunda handiti ndaipa munda ipo papo tinzwa kuti zvakazodini. Saka pamunda apa manje ndo pandakati ndikati mwana wangu mukuru akanga ambompa notice yekuti iwe tati kuda munda andivhurumutsa ndiko ndakuda kusvika mugadheni. Mwana wangu akati munda tati kuda tatifunga kuti nguva isi takasokupa nguva yareba. Saka tisumuzwa kuti wadini watama. Saka ndopa akabva ndamuti iwe chiona zvari kuita akabva ataura kuti mugadheni munomu. So ndati kuzwa kanyaya kugadheni. Saka ndo pamunda apa kumuti mwana wakura apedza chikoro ati kubasa. Saka tati kuda munda. Ndipo akati pano ndipo ndisingabvi. Akambondipire. Ndo pari kutaura mashoko ake. Amene kuti munonditendera ere mutauro wake anoita. Ndingati mutauro wake anoti anenge achida kundimamisa. Ndinokumamisa. Inini. Ndikati kwakazi wake kupedzesera pakanga ndoda mukadzi wake nemwana muningi wangu ndo akatomubata kuti
agare pasi arege kusunga kwako ndi mashure makanga nitaura kuti ndichafambira mumhepo ndiri nyemba isingaibvi saka uchandibvi saka ndini ndichakubvisa ngatoda kuibvisa ineneri saka ngezvekumashure saka shangu ndio nyaya yangu ndari nayo kuti mundibatsire kuti ndoita sei ipo pakabva tanga kuaka imba yake muna August imba yake yakapamhidzika pamba ipapo akati handine kwandiri kuenda iwewe hauna kuva nemunda kubva musha kwako Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramamutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese zvandizvo chokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyemba ndicharaswa nemhosva. Ndikanyemba ndicharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro ichangamire. Pamusoro ichangamire. Zviri kutaura mbuya wangu ichokwadi. Manyepo pandiri kugara ndakapapiwa nasekuru anove mukoma wemurume wavo sekuru wangu mukuberekwa kwedzimba dzavo. Mbuya awa wakangondibatsiridza kundiperekedza kune munhu akanga akasopiwa munda nasekuru makare kare acho handizivi kuti irini nekuti nhoroondo tatiri wani. Wandiperekedza ndofunga kwawakandiperekedza kuti tinopiwe munda munhu wacho aripo pano takanopiwa munda murume wacho akanga achipo 2010 murume wacho anga aripo akati inini ndaakurwara handichakwanisi kufambaba endai namai okupangidzei madhiga 2 ndobva tabuda inini mbuya wangu sabhuku anga aripo nemuridzi wemukadzi wemunda akanga arida kutipangidza munda madhiga 2 akanga ataurwa takapangidzana madhiga 2 tikaita saizvozvo. Ndikaenda kwandaenda kotsvaga kuti ndichiwane kuwaka ndikawaka pamba musha ipupa papo ndopandiri kugara nanhasi. Kubva gore racho 2010 mbuya wangu wanorima kumba kwakumba gore rega rega kumba pane dzimba dzavo nepane dzimba dzangu wakatodaidzira ndinotozvinzwa hapasi kure zvekuti vanoda pane chinhambwe pa ndofunga kuti ndo mashoko andina. Iwe musha muri chii? Ndiri muzukuru. Uri muzukuru? Kumusha kwababa wako namai vako unokuziva here? Kumusha kwababa wangu namai vangu handikuzivi. Chitupa chandosenzesa chakatoti musakwa chandakatoreswa nemadzisekuru angu. Mai vako uri? Mai vangu varipo. Saka mai kana ari pandadza kutaura musha kwababa wako sei? Ari mai vako ngauya? Uri pano akutaurira musha kwababa wako? Uri pano ere mai wako? Mai vangu uri pano. Ngauya. Ndogara ngwasa. Maisomo. Makadini mbuya? Tiri pangu makadiwa. Mai vabakwa? Bambo wake uripi? Baba wake munongoziva zvekungoitiswa. Ari kwaRusape baba wake. Ari kwaRusape. Ngewe kwanzuwa. Asi ndabara mwana uyu ndakakurira masekuru. Chimumira imbuya. Ari kwanzuwa. Makakurira mana sekuru asi hamuna kumitiswa ndisekuru. Makamitiswa ndinzuwa. Saka mwana haasi wasekuru. Ngewanzuwa. Nzuwa kumusha kwake ngekwaRusape. Chiri kukutarisai kuti muendese mwana kuna nzuwa chii? Mwana takaendesa. Saka kuti azogare kwakunoku kwasekuru inini ndiri murwere. Akatotaura nevedzinza rake kuti mai wangu murwere. Wana sekuru wangu wapiwa. Mwana ndakaendesa vazvadini. Vazvadini. Iye aenda kwaasina kukurira Ndo kwake. imi munozvarirwa kubhuruwayo asi kumusha kwenyu ngekwahonde. Handizvo? Mukarwara munobva bhuruwayo muchienda kumusha kwenyu kwahonde kwamusina kukurira. Mukafa
muri bhuru wataura marwarisa kuti kana ndafa ndiendesei kumusha. Ende mafa vanhu vanokutakurai kubva kubhuru wakuendesai kumusha kwani kwenyu kwamusina wambobvira magara kuvhura kuya kumusha kowigwa badzi. Ende kana kuwaka chaiko pamwe mune musakana umbowaka mutoenda kopinzwa mumba baba munini kana baba mukuru. Asi kumushande kwani mune right nekuti kwamusha pani penyu. Handizvo? Saka tiri kuti isusu kurwara kwenyu nekumitiswa kwenyu naana sekuru zvakatosiyana. Wana sekuru vane vakadzi wavo wavakamitisa newana wavo nenzvimbo yavo yekugara. Semaapplies imimi murume akakumitisai ane kumusha kwake nehama dzake nenzvimbo yake yekugara. Paakakumitisai kuti muzogare mushamana sekuru akakumitisai achida kana mamitisa mozodii. Pindurai. Pamaidana ana muchifara meno kana maifarira kupi kwamaifarira maiti muchazodii. Wana tete musatoarora matambudziko ba kuenda kofara yenyu kunzo kumanakirwa zviro zvashata moya kuti warora chibva iparapa kuti wana wenyu mwakomodeti wana wenyu imimi Kuterrorize nemumusha imo. Ototonga me. Imimi kana mwana wenyu achimudoyo kana marwaraka ari kumusha kwake kwarusape anokutorai muri kwarusape okuchengetai muri kwarusape ndo kwenyu. Apa andi penyumba. Hatichatauri zvakawanda mbuya. Muda kudhivenda mwana wenyu but zvamuda kudhivenda mwana wenyu hazviiti. Wakauraya mombe akapanira mhuru akadini tazwa zvakawanda zvake zvaita. Achengetekibo. Kana manga musipo pakapanirwa pakapanirwa mhuru maamusipo. Unless kana mutu ndi makamtuma ere kopanira mhuru. Hatitumi munhu ba. Saka manga musipo ba. Saka musaipindure bandi yenyumba iyi. Iwe mchinda. Ng'ombe yataurwa wakaita se. Vakanaka ibaba regeza ndipindure nawo yemombe nekuti kwadziri kubvira dzabvira kure. Yuda kuzwa issue ere kuti wakapindira mhuru. Ng'ombe yawo yakatadza kubereka zveshuwa. Ichokwadi zvawataura. Ng'ombe yatadza kubereka. Wakandidaidza kuti ndiwabatsire kudhonza mhuru yanga yafa. Zvekuti dai next door aripo. Asiyo nayo yataura ndapindura munda. Mapiru wandakaitwa. Uri kubvuma ere kuti pauri wakauya pamunda apa pauri wakapiwa ndiwana sekuru? Uri kubvuma. Asi chausiri kubvuma ndechekuti murume wawo handi akakupa. Ichokwadi. Wati iwewe wakapiwa nababa mukuru. Mukoma wewe chi? Asi awa wari kuti munda iwowo hausi wamukoma bande wawo. Mira. Pane chinhu wani chokwasanga chakaitika. Musha uno kwasanga uri munda wemusha. Munda wababa namai. Saka kana uri munda wababa namai hakuna mwana hwana nemaruramiro ekugowa munda iwowo wasina kuirana semhuri. Chinhu chechichi chemusha. Saka hapana munhu wani ane maruramiro bai kupa ari wani. Andizvo zvakafanana kuti family trust munofanira kutoti muwirirane kuti daumbotora $2 muteishandisa zvakati chita zvakati. Autori wega. Andizvo saka iwe zvauri fanira kunge uchiita manje wanga usikafanira kukakavadzana nokuti mwana wawo uyu mutorwa. Yes mutorwa. Asi mutorwa akaroorwa nemurume wake mumushamani make. Andizvo iwewe mumusha imomo handi mako. Iwe une kwani kwako.
saka urwisani nemunhu ane muchiro chake because uyo wakati mutorwa kawe yes haana problem mutorwa anomira pasaidi asi mwana wake akura ati ndaakuda pekurima ane kodzero yemunda iwowo nekuti munda ndewawo iwo zvaunofana kuti asengwise munhu akangwara manje usashandise simba usashandise muromo shandisa pfungwa kuti zvandiri kuita zvinonchisa kupi tiri kutaura chokwadi chaiko ndechekuti bambo pamakamira pakaoma mazwa bambo pamumire pakadini pakaoma taurai nana sekuru zvakanaka garisana nana sekuru zvakadini zvakanaka kana vana sekuru vakubatsira iwo wodi wogutsikana batsirika wogutsikana handizvo kupiwa kwakaita ka wari kurakidza kuti ihama yedu iri kutambudzika ndikatibatsire ndobva wakubatsira but kana wabatsirwa wakachibvuma kuti sei kubatsirwa hauterrorize munhu akupa handizvo mai yes ane right yekunge arimo mumusha imomo but wana sekuru sei wasina kupa mai hanzvadzi yawe isina kuroorwa wachopa iwewe sei wana sekuru wakapa iwewe wasina kupa hanzvadzi yawe isina kuroorwa hanzvadzi yako imai wako mune here penyu pamakapiwa nehanzvadzi dzenyu kana pamakasirwa ndimai ndo mapira wakaita wakati iwewe ati kwete hawana kutipa ini pandakaroorwa makaroorwa ndakabara mwana wangu ndobva ndazoroorwa kwamutemi saka mududi aindombokoni kumba kwawo kumba kwawo anozivana nehama dzavo vanokuziva handina kumurambidza izvozvo muri muti usakwawo avafanira wakapusa vari kukura wese newazukura wese wachadzingwa ndiye kana ukwira muchikuwa uyu uchakwira muchikuwa chanarusakwa chiti ndini mukuru panapa nekaunhu kakoka nekaitire kakoka uchadzinga vanhu mushamba wakutora zita revanhu kuita rako iwo ati wanakwanatitotiba mutupo wematotaura mukuru mutupo wamwari womutaura sumba handika munozwa the lion of Judah the lion of Teranga the lion of chi shumba yechi yaDhavhidha nomwe mutupo wemakambozwa kuti warizwawo ndoupi motambisa mutupo iwowo mwana uyu achiri kuzvigona imi muchiri mupenyu endai mochinje zita rake rite zita rababa wake adaidzwe nezita rababa wake nemutupo wababa wake opiwa munda iko isusu hatisi kumudzinga asi tiri kuti for now ka gutsikana nepawakadii pawakapiwa usanetsana nani nana sekuru nana mbuya kubva zvazviitika zvese apa zvazviratidzwa kuti iwewe nambuya wako mbuya anokutrust sterek asi iwewe you take advantage of that trust alright ndazwa kuti wakatuka sabhuku haubvumi asi kahunu kako kakashara haungamboramba unenedzerwa kuti ndiwo auraya mhuru ndiwo watora munhu wasi wako kana newe kubaya mombe wani majekiseni matatu iwe unoda ire ubeva majekiseni inopona here ndezvekudhonza munhu kana dai ukasika hapo murudai baba zvinoona kabichi ndivi sabhuku wacho right mamambohwanda sei aiwa taakusi kudai manje right uyu mukomana wenyaya yemunda munoiziva here nyaya yemunda iri kutaurwa apa ndinoiziva chitaurai zvamunoziva kuziva kwandinoita nyaya yemunda ndeyekuti inini pandakauyawo kuzoita sabhuku chibva kubasa ndakasvika mukomana wakugara kwaari kugara iko pano
ndobva ndachibvunza inini akanga ari sabhuku mai akanga achitungamira anga ari sabhuku kuti ko munhu akugara apa ndiani zvikanzi akugara apa muzukuru wemuzukuru mwana wemuzukuru wemuzukuru ndiye akugara ipapa ndikati zvakafamba sei kuti agare ipapo zvikanzi vakapiwa neawari apa ndikati makazvifambisa sei zvikanzi takaenda kwachindanga newawa naiwo mai wangu iwo anga vari sabhuku iwawa waibva waenda kuti ndikati makaenda kundodiko mupinza mubhuku here kana kuti maida kuti aizviite sei zvikanzi aiwa ini ndakangoenda kundomuwitinisira chete kuti musaka wapiwa here mundana chindanga ndikati konyaya mubhuku ari mubhuku raani zvikanzi aiwa hatinopinza mubhuku saka mwana uyu ndati kutaura haasi kana mubhuku reimunhu ndiyo nyaya ndanyasa kukutsinira ende muzukuru wemuzukuru haasi muzukuru weduba muzukuru wedu ndiye mai wake haasi tete weduba muzukuru mai atoriwo muzukuru ndiye muzukuru wedu iye saka yatopeteri yekuti vanhu vangozvanaana sekuru wacho wazukuru wachizvara wachisepo wachizvara wachisepo uyu atomborio musaka wapa uyu ini ndikutouti tete ndiri pamwe ndosaka ndotobvunza kuti wakapiwa pekugara rini hanzvadzi ukati hauna zvicho wanga wasingadhizepi kupiwa waida kupiwa izi ndiani mai wako wakambopiwa pekugara rini hanzvadzi mai wako muzukuru wakapiwa here pekugara nehanzvadzi dzake hana which means kuti imimi mamusako hamuna chiro hamuna chiro hamuna chiro ndochokwadi chemari munoda kuona pamuri kumanikidzira kuti ndopasi unoziva inozi sekuru wako chii shamwari kana kuti anozi mbuya wako chii inini mbuya wangu wakabva kwatongoona mai wababa wangu inini wakabva kwatongoona muzukuru wekwatongoona handi inini ndi baba wangu inini inini mai wangu wakandibara wakabva kwamuchiraundo wana wangu inini hawasi wazukuru wekwamuchiraundo muzukuru wekwamuchiraundo ndiinini because wana wangu wazukuru wamai wavo kwamai wavo ndo kuna sekuru wavo noti kwa sekuru wangu inini kuita pachiwanhu tinozongozvibatanidza kuti aiwa muzukuru grand child grand what pachiwanhu zvinoaplya asi chokwadi chiri pekuti iwewo hausi muzukuru wekwani wekwamusangwa muzukuru wekwamusangwa ndiani andizvo ndimai wani ndimai wako andizvo saka tiri kuti isusu kana zvakadaro chiendaiwo gutsikane nezvawakapiwa ndisekuru wasekuru wasekuru wobva wachienda kopinda muchii mubhuku zvauri kupiwa ndovana sekuru haushoriba because hauna chiro gamuchira zvawakadini usanetsana nanani because kuzwa kwandaita mbuya wawa makatoenda mese kunokonfema kuti pauri kupiwa ndeapa asi nhazi the same person akakubatsira kuenda kokonfema kuti pawapiwa ndiyo wakuya kotorera futi pake how unthankful pandakangopiwa ndo pandurungorima iwewe chienda wodai mbuyawo ndiwo anokunongedzera paunogumira nekuti ndiwo wakakupa haungati munhu akupa iwe woda kumutaurira paunogumira hazviri akupa ndiye anokutaurira paunogumira nherera dziya shamwari dzakasiya mundu wawakapiwa dzakuda padzo saka siya nherera dzemusha dzigare pamba pane handisotikuda kumbunjikidza kuti asi andikakuona situation yandikutaura kuti wani une mataski yatava kupa mairi kana matatu yekutanga ndeyekuti enda kwako shamwari tsvaka kwako kuti wari papi pamwe kune mundu wakatokumirirako uitoswera uchitonetseka nekamukoto kauri kunetsana nambuya asi kudzinza rako uku pane mundu wako wakatokudii wakatokumirira saka chimbotsvaga wedzinza rako shamwari uchinje senemo yako kana nyange kuti wafunga kuti uda kugara kupi uku nekuti mai uda kuzopota uchitirapisa mai asi pamusha pako ngapadaidzwe zita rababa wako
redzinza rani rako. Uyu musakwa uyu handi wenyu bamai, zita rekuti musakwa handi rani? Handi rake. Ipai mwana wazita rani? Rake. Pamwe zvanozoita zvanoita kuti kuri kupengereka nechi pamwe wakudaidzwa musha kwake. Wakutsvagwa nedzinza rake. Imudawana mamakambatira. Saka iyi haimbonetsa, haimbodi kana inspection kana chiba. Iri very simple. Enda shamwari Sabhuku. Endai nambuya mangwana. Endai nambuya. Na mbuya uyu nemuzukuru. Aw, wakadaro. Mova masvika motora hama musha. Imi mombuya next time. Kana zvinhu zvedzinza hamusi baba bai. Muri mutorwa imi. Hamurwiri zvinhu zvekwamusakwa bai. Kwamusaka kwa hakuna mbocho, hakuna urimi wariko. Hakuna here mbocho kwamusakwa. Saka sei muda kumirira zvinhu zvekwamusakwa munhu wemukadzi mutorwa. Pindurai. Murume wavo ari kurwara. Imimi musakwa, handika munozi musakwa. Sei musina kuya kugara pacheya pamuchimirirana namai ndokuti ndi mwana musakwa. Mazoziya sei kuti kuya kuopa humbo kusabhuku. Kana mamuzoziva kuti mbuya une nyaya. Ora nyaya yenyu yamama ungapata panhasi ndei. Nyaya yenyu yamama ungaudana nhasi ndei. Saka muri hamuzivise. Imimi ndimo wana musakwa. Uyu mutorwa uyu. Maifana kuya naye, garai pacheya pasaidi pakapo. Asi unonetsa kana mukadzi uyu. Kana ainetsa kamutaurire kuti mukadzi uyu unonetsa mumusha umu. Tiva tamutaura kuti enda waswatuke mai kuti vanhu vazokusapote. Kana zviuda muzwa mbuya. Kana zviuda wana musakwa ndiwo wana musakwa. Hamumiriri wana musakwa ba. Hamukwiri muchikuwa chekwa musakwa ba. Waripo. Taurai zvinetso zvenyu uko. Avo ndiwo vanokubatsirai. The reason why mamurudhererwa neuyu inyaya yedhirezi. Ende musakwa bazotaura kuti munhu muzukuru mama tozvisirira kai. Samusha vazoswatudza. Samusha vazodini? Vazoswatudza. Saka Samusha muri Sabhuku futi neuyu nemi mai muzukuru nemuzukuru wemuzukuru maenda panzvimbo munonongedzerwa namai avo pawakapa uyu mobva maisa hoko kuti muzukuru ndoporudini penherera musapakanganwiwa mirai nherera munozodzise piti. Inini ndakamirira sekuru wari kubva wakati munyaradzi ndakamupa pake. Nherera iri kutaurwa ndi anonzi munyaradzi. Uyu munyaradzi sekuru wakati munyaradzi ndakamupa pake. Munyaradzi ane pake. Muri paziwa iri pamunyaradzi? Ndiri paziwa. Iye munyaradzi uri kupaziwa ere? Ari paziwa. Saka munyaradzi ndiye wakuda kupamba. Munyaradzi ndizvo vari kutaura mbuya. Ndati saka muri kuti ere munyaradzi wada kupamba. Munyaradzi handisi kuti ari kupamba asi tikuti matimi pamunyaradzi unopaziwa, munyaradzi pake unopaziwa. Asi uyu pari kugara pano zvine pamunyaradzi. Saka ndosati kubvunza saka muti aakupamba ndi munyaradzi here? Uyo pari kugara papa simunzi pamunyaradzi panzvimbo pakapiwa munda wakanisiyosi. Wakanisiyosi wakanzi pamunyaradzi apa. Pablessing apa. Munyaradzi. Kanisiyosi apa. Munyaradzi apa. Blessing apa. Sei paakapiwa Sabhuku ari kusei asiri mubhuku. Sabhuku musakwa. Hamo mbuka. Haasi kutobhadhara mutero ka. Sei asiri mubhuku. Zvemutero manje izvo ndiye anozvipindurira. Mubhuku arimo here? Uri mubhuku here chamwari? Apindura mubhuku ndandiri mubhuku from 2000
evidence yange ndandiri mubhuku pakatora bhuku pakatorwa bhuku pakafa sekuru Martin pakatorwa bhuku 20 anichatonderi gore racho 2020 ere kana 2019 pakatanga sekuru awa kutonga bhuku sekuru ndo pawakabva wataura kuti muzukuru handizvi bhuku riri richingovhura kuti rine mazita kuti vanhu vari muno mundi avo bhuku rikabuda ibhuku rine mazita rinobva apa richienda apo uyu mwana uyu haasi mubhuku ba nechikonzero chekuti ini ndakabvunza mai akanga aripo kuti mwana uyu zvamakaenda kwachindanga kana kuti agara ipapapo makamupinza mubhuku here wakati kwete hatina kumupinza mubhuku ende uyu mwana uyu aenda kubhuku rakwatadzva nemhando kwakaroorwa mai wacho achibva aenda kundotuka sabhuku ikoko aibva abvako iye pandakanda kuzomubvunza kuti nini nyaya iyoyi akandituka padare zvambotaura namai avo pakazara vanhu sezvapakaita kudai so akandituka uyu ndikatomuisa kuti padare mangwana acho ndikamuti nyora tsamba yekuti iwe wakandituka ndakuregererai sekuru nyora tsamba ende handichaitiba zvese zvandiri kuita zvekurima mese mese because anongorima paanoda haapiwi nasabhuku paari kurima izvozvi mubvunze kuti akapiwa nani mwana sabhuku tadya nemhando ari panapo changamire mambo marisiti nenhau yekuti dzimba takambopwanya ndandisikagari kumusha ndakasiyana nemudzimai wangu wekutanga saka zvimwe zvinhu hatichatoziva from 2010 hatichatoziva kusingabhari zvino izvi hamusi kutera kai nemutero wa 2020 last year wakaramba utambira izwa shamwari iyi sign iyi uruzwa iyi sign yekuti something is not right mu system ukanowa kuenda kucancel direct it means kuti uda kubypassa sabhuku pasina kutongeka and why uri kubypassa sabhuku there is a reason why uri kubypassa sabhuku because munhu anocollecta mutero on behalf of council ndisabhuku then why you did you decide kuti uda kuita sei wakujamba sabhuku uchienda kucancel ndo patinoda kuyepa chakati warambe chii wakati handizivi magariro awakaita mubhuku ndizvo saka kana usimo mubhuku it means kuti pauri kugara hapana kupegwa because anopega pauri kugara kana uri mucommunal area uri mubhuku ndisabhuku ukaita dambudziko unoenda kucancel ndizvi kana ukavirwa uchaenda kucancel akanga aripo mupenyu mati kana uchitirana necancel ukaita dambudziko muvillage uri kuenda kucancel ukavirwa uchaenda kucancel ndizvi unoendepi iwe handi wakaenda kucancel kuti ndiende kucanzuru ndakanyorerwa tsamba iyi kwauri kutaura kuti rasabhuku urunzwa izvozvo ndo zvichapedza dambudziko rechi rako namai avo because pauchapegerwa iwo mai iwe anenge aripo wekunext kwariko kunext kwariko iwe wosirwa panoti chii iwewe petwa mapegi nyaya yako yatodii yapera asi izvi hazviitwi basi bhero rikarira woenda kwarira bhero haungati urugara mubhuku ramusakwa woenda koripota kwatadya nemhando kana ita zviya nemhando wacho ibenzi anotambira mutero wemunhu asikagari mubhuku make anotambira achiti chii kuurira on behalf of mai wake zvekuti kwasekuru kwacho kwasekuru avo takatoenda namai wacho yatopera shamwari sabhuku mangwana mbuya musati madzoka kwamakaroorwa chiva maibasiyana nemwana mohamaenda panzvimbo nasabhuku namai ava nemuzukuru nemanext door mohamaenda panzvimbo obva paenda mapegi paitwa mapegi zvoitwa zvoda kudii zvida kuitwa iwe uziye pani pako mbuya woziya pani pake pemwana wavo mbuya hondo yavo ndeye pemwana wavo kwauri kuti mawapinda iwewe ndemwe mwana wani wavo mwana akuda kudii akuda pekugara nyaya iyo inofanira kudii inofanira kugadziswa ende ndikuzwa kutaura kuti pane atumwa nasabhuku
uri kuti uyu asabhuku ere? Pane watumwa nasabhuku tadyana manda wacho warutaura kuti tadyana manda arupinda papi? Sabhuku wako basha, sabhuku wako ndi. Kwazi atumwa kodini? Atumwa kodini? Anochinjei mbuku ramusakwa. Patinoda kunda kuna sabhuku ya wanonditaurira kuti uriwe kwatadyane mhanda. Wanontaurira kuti uriwe kwatadyane mhanda. Tadyane mhanda wacho ndikaendako wontaurira kuti uriwe kwamusakwa. Iwe uri mbuku mamusakwa. Andizo? Ndizozo. Enda woite zviri kudiwa nasabhuku musakwa. Wopinda mubhuku rani? Ramusakwa. Iyi rutoitwa natadyane mhando interference. Kana zvokutotuma munhu kuya padare pana ngokumirira. Wakamupa mari. Saka ada kumirira sani munhu asiri mubhuku make. Anochinjei? Ada kuchinjei? Iye ane bhuku rake. Musakwa une bhuku rake. Wanatadyane mhando kuti wauye kunoku ndada kunzwisisa kuti ndinosvika rini ndisiri mubhuku because ndikaenda kuna sekuru vanobva vanditi uriwe kwatadyane mhando. Handisi kutuka wana sekuru bachangamera. Kumbira mukomana uyu anotaura zvaanozwa kuda pamwoyo wake. Munda urutaura kufundana namai wake uyu. Munda wemwana Nherera wandakachengeta ndakati mai wacho nababa wacho vakafa. Ndipo pandakati fana kugara mwana apa ari kupedza chikoro nekuzotsvaga basa. Saka ndipo ari kuti kwanzi kwete. Baba mwana uyu unotuka. Mbuya. Akutuka kuti musungize kumapurisa. Tatichiendai mbuya muonongedze panzvimbo yemuzukuru. Mukurirei kapisa. Uyo sabhuku aripo, imi muripo, iwo aripo. Muhamaonesana nzvimbo yemuzukuru iite sei? Inge iripo. Apo peiripa. Vamamba ipo baba. Nekuti haateereri. Chiitai sabhuku, chiitai sasabhuku. Chiitai semunhu mukuru. Muchunei. Mubhuku menyu ndikada kuti horai izvozvo mukati waroi warubatwa mubhuku menyu muri kuwadzinga ere? Waruba mombe. Waroi vari mubhuku menyu muri kuwadzinga ere? Saka mozodzinga uyu. Garai nawo waroi wenyu nemhondi dzenyu zvese nemahure garai nawo ngevenyu. Manage them. Munopurisa mushamu. Ngadzisase munhu mukuru. Manage them. Azozwa vashamu kuti agarise. Akaramba shamu mumutsa kuno. Wamanejei. Ndo basa rako sabhuku iro. Andizo. Taitira kutozwa kuti mangwana mamupinza mubhuku iri. Mamupa bani pake hondo idzimwe dzatinei nadzo. Chibva chiendai. Ndinotenda. Handichiendai. Mangwana sabhuku ndinozwa ripoti. Wobva iyo mangwana shamwari. Iyo shamwari. Sabhuku. Wobva tokupai mutero mangwana. Wegore rino. Mangwana acho pamunorakidza wobva tokupai mutero. Ndizvoka mohamandisendera risiti yacho paWhatsApp yekuti abhadhara ndakuiona mangwana. Mazwa ere sabhuku. Endai next.